chisima yatinozoita kuti munyori tirege kutinofumuka pano vantu takanga takutombobatsirwa nakansera chipiki saka patazoenda futi kuwadhi nyowani ward 6 akasvika ndokubva abhorobanisa zvinhu so ndisi takatozoita kupedzesera kunyorwa takatozobva kumateni kumbozimani musangana wake vamwe vakapinda munedzero rokuzoti avakocha vanga va4 which 4 saka zvadaro taitoka kuvillage level vamwe vacho vakabvisa vese vakabhadhara izvatataura izvi iye akaita seachabhadhara obvasvika haachada kana kutouya kudare kana kundiona ndokandikaenda naye kwahetman kwamakonowedza yasvika ikoko ndokubva ashedzwa nedare ndakazoenda kunoatenda svondo 3 ndiri kuya nazvo kusvika asisauye kudare ikoko ndokandikazopiwa tsamba nahetman kuti chienda padare redu remberi ndokuya kwandaita kumushanga Ngomani, tipeti nzuri. Zvakara sabu wadi wanza. Tiri ngoro zvakati ndiro zviziva zvakati ndizvizive. Kona famu. Nyaya yekutongwa ke. Zikapedze nguva. Pamusoro yechangamiro. Kairo zvandinoziva. Takaenda kunohora kwaihorerwa zvohurumende izvi. Kufunga changamire ndani makore tisingahore. Kufunga sabhuka sekretari varora vacho nofunga vedzinza vasiri veugama vari muvhireji havatenderwi kuita masekretari vanoita veugama chete saka sabhuku kana ukaitangira pekuti chichokwadi ndakatongwa ndikadzibhadhare zvakati nyaya ifanamba ndeyekuti mukuramba zvamakanzi mubhadhara saka ipapo ndekuti handizoramba ndikuramba kana dare razokumbira kuti aiwatsanangurei kuti zvazvadii nokuti panapa nyaya yakatongwa dare mukunzi murikuramba zvamakanzi mubhadhara ndoda kusvika asi ngopasvika kawani ndoda kusvika kuti ndikuramba chikwadi tozoenda mberi ndoda kusvika ko unofunga inini kwakazai kwatikaenda kunonyorwa ndakasimudza ruoko kuti mwana wangu Chirema ndo pakakanzi nasabhuku gara pasi uyo akatogota aufika wakapinda mupi kuna dhona ufunga vakaita noisi varora vacho vamwe vacho ndovakaita sei vakaita noisi ipapo right vaita noisi kudaro ufunga munhu neakarama arama akazodzoka akatiwe sabhuku chiita sei nyaya yasikutika mutumwe kari nachangamiro yakanaka uye akanga akabva kuti chabhadhara zvakasvaka ndizvaaruramba kubhadhara uri kubvuma here kuti nyaya yako ikamusvika una changamiro yakanaka ndoda kutosvika ikoko changamiro ndoda kusvika ikoko changamiro ndangu apinda chitohuku right nofunga uyewo kunyora bvasvika abva atiwe sabhuku chiita zvokudoma vanhu vane nzara nofunga sabhuku vakadoma vanhu vese inini ndindakazoita kupedzesera kunyorwa asi ndine chimwana Chirema muvhireji vakachiramba kuti havachizivi masabhuku right tabva ikoko nofunga vakazosedzera musangano muvhireji zvakanzi ndoda kuti aite sei abhadhare kushora kwaakaita chii inini kundishora novamwe vakavatata avabva ndibhadhare huku iwe chindibhadhara mbudzi ndakati sabhuku ndikondatukana munhu here ndokunzi nofunga zvakawanana anzi vakarorana hanzvadzi nehanzvadzi akadzangu akachema sabhuku achitukana ine hanhu rakana kuita se zvakawanana hanzvadzi nehanzvadzi manje munotobva muno muvhireji muno unotobva uchitera hama dzako kumatepatepa nasabhuku vapi right inini nofunga ndakasumuka ndakaenda kunoudza mambo
ndakati ndo zviripo sabhuku vari kunditi ndite sei ndibhadhare ndakaita noizi handina kana chandikatukana changamire kusumudza uroko kuti mwami ndinyoromuchi ndipinde una dhola sabhuku akazvirapa ndokundina mambo enda kunogara chii pamba pako akaita sei wakanyara mufunga noizi yoiti takainzwa mufunga hanhu ainaitika yakaitika novanhu vakawanda mufunga ndakagara papi pamba pangu obva vazondivabva vaenda kunomhangara kuna changamiri ndabva ndaenda kuna changamiri shuwa ndakaenda ndakanzi changamiri unofanira kubhadhara chii vape sabhuku haungatonga nena sabhuku mufunga ndakateerera ndakati handikaite sei handingamisidzani nasabhuku mufunga ndakabhadhara mari yanga ndinayo inoita $10 kuna changamiri obva handiti chuya nembudzi apa vanga vandichaja mari inoita $50 chuya nembudzi nemari inoita $40 ndabva ndazoenda kunotora mbudzi iye aenda nayo kuna changamiri pobva pasara mari inoita $40 saka ndakati mari iyi ndiri kutsvaga mufunga asabhuku vakazoenda kuna changamiri kuti munhu wako asati aita sei auya nezvinhu zvangu mufunga vakazouya kwandiri vakati iwe enda kuna changamiri kunopiwa zvinhu zvangu ndakati aiwa kasabhuku muzvitoro kwandiri zvakanimani ndoda kunyudza iwe nachangamiri ndibva ndoda kunyudza nasabhuku chidzwa taita sekuita muti mirirei kusa vazangu vachitaura chakoma pamwe wasitapedza saka achomirei asati mapedza nhau yenyu paikatungwa nachangamire vakati ini pauri pamusoro paunozokwacha kunasa changamire vakati iwe haungamisikidzana nasabhuku uchiona inini changamire kuti tozozvifambisa sei chibhiza mbudzi nemari shuwa ndakakwanisa kuwana mari zvichienda kuna ani mbudzi nemari zvaenda kuna changamire ava here kana kuna sabhuku mbudzi nemari zvaenda kuna changamire zvikazobviswa here zvichienda kunani izvozvo zvawakataura zvikazouya here kuna changamire ava ndakabvisa kwakasara mari inoita $40 ndiyandikataura kuti ndichiri kutsvaga izvi nyaya yavataura ava vanenge ava mhaka vekuti munofanira kubvisa zvakati zvakati anga ari manyika akataura yavataura vanofanira kubvisa kwavariva aiwa hayasi manyepo chiri kuitika ndechekuti hayasi manyepo zvavo basa kuti usvike zvisitwe pano kuti sei usiri kuzvibvisa nenguva yakataurirwa ndiri kutsvaga changamire nokuti kumba ezvekunonzara changamire ndiri kutsvaga saka ukafaindiswa kaviri kuti pachangamire nokunuka kwasabhuku ndakataura kuti asabhuku inini nyaya yenyu handisi kuiziva nokuti inini ndakangosumudza uroko inga wabvuma wani kuti kunzivise mari mungibudzi yausati kwapa kuti handikuiza kuti uri kubvuma uchiramba aiwa mati kuna sabhuku kuvhereji ndikutaurira kuti aiwa kuvhereji ndakazobhadhara kunani kuna changamire ndiri kubhadhara bhata handisati ndazviwana zvikabatsirana ndikuona panapa tine LC4E handitika LC4E inyaya yatitibatsirana tichitangira payaida kuna changamire noizi handiti panapa maenda kunomhangarirwa mimi nasabhuku papepa ratinaro ndiri kutaura kuti makaenda kunomhangarirwa nyaya yekuramba kubhadhara yacheyo nekushirokodza sabhuku kwanga kwaitika ndikutaura zviti panapa riri kuti handiti kakweni yanga ine yekuti sabhuku vachiti ndinoda kuti
mubhadhare mbudzi imwe chete tini chinto ndobhosha yakaenda kuti munogadziriswa nei. Magadziriswa ipapo ndo pakazowanika inini dare iroro rakazowana inini mune mhosva yekuramba zvichiburikidza nokubohwa vakapa kudare iroro rakatopupura kuti ini makazowanika muri imomo panyaya iyoyi zvichireva kuti kana majiwa ipapo chichakuitika wakachangamirika ndabvisa zvandawana apa ndiri kutsvaga handira kuti handisi kubhadhara saka ndakatozoshandisika nyaya twaku kuno pakutsvaga kwamuri kuita mune here pamakawirirana kana kuti zvamakaendesa kuna headman mune here zvamakazowirirana nasabhuku kuti kune zvasara izvi ndichiri kutsvaga nditarisirei mazuva ini ndakaenderwa kwachangamiri saka ndokwandikaenda kunobhadharira pane zvasara mune nguva here yamakawirirana imi muchibhadhara zvamakabhadhara kuti zvasara izvi nditarisirewo panguva yakareba zvakati ndiringe ndauya kunopedzisa nguva iyoyo munayo makazviwirirana changamire vakatitsvaga zvinhu zviuye next soon saka ndiri kutotsvaga ndiri kuzvishava kuti paane nguva rekusei mabhadhara patova nemasvondo mairi paane masvondo mairi sabhuku ndizvozvo kwete idzi dzimwe svondo nato dzese dzambasikatoya kana kudaro kwacho plus nyaya yacho tiri kuitaura naanowedza varipo kwakaendeswa kwaachitaura kuti masvondo mairi ichokwadi ichakutaura vaviri ano vari kuti vanenge vasingatauri chaizvo tinoda kutaura chokwadi kana tiri mukati medare maringe nemhosva yekuzomuripisa kuti kuuye mbudzi $10 ziri kutaurwa nezvayo usikanzwa ipadare mambo anoita semuitiro kana izvezvi ukarasa hunhu izvezvi mambo ari kuti toda mbudzi munomboita kuti bhadhara mbudzi mari yokupurisa $10 zvisinei kuti lisenzi yakadii $10 yakabhadharwa mupurisi mbudzi yakabhadharwa changamiri kuburikidza nekusagadzikana kwemurumo zvinhu zvasabhuku zviri kudiwa zveyo matauriro avakazviita zvese kutaura kuno kwasabhuku namanje havasati vapiwa zvinhu zvavo kuburikidza ndopano mari yatakati pa$40 yamutora nezvayo uyai mutipe tiniro chibahwe mbudzi nemafuta zvitawo zvinokwana namanje asati zvauya zvinhu izvozvi zvimene pamwe pari kundika kutaura kwandaitaniti shuwa vari kunzira changamire kutaura kwamabeta inini kutaura chokwadi kusha chako chekezve mhuri yangu inongova nenzara ende vana chacho kuchikoro cheko havasi kuita se saka chitori chikumbiwo indinoda kuti tauro pamusoro mumangararo ainhau yake ti matangiro awaita nyaya yakushamwari tino urombo ti watanga uchiratidza kuti wewe venga wakabhadhara zvinhu zvawakanzi ubhadhare kuna sabhuku wamutanga upiri guko wachiti waenda akabhadhara ndikaenda nokudzi kuna mambo $10 saka ndozvazvamboratidza kudare kumwe kuti iwewo ukatondira pesa nazvo saka iye zvinezvi izvozvo tiri ipapo chete chete isu zvikutotiratidza kuti wakutoita mutengo uda kurwisanisa ungoda kurwisanisa headman nasabhuku kuti iwewe sabhuku ende mupiwa zvinhu zvenyu kunani kuna headman nokuti ndakaendesa mbudzi yangu ndikaendesa $10 yangu kuna headman pasina kuti headman varipo panapa nevamba vasipo nokupupura kwavazoitawo isusu tanga takutoisa mufungo kutoti shuwa iwo wakabhadhara zvinhu izvi headman ndobva vadya asi headman vakutaura kuti nomisikanzwa yako yokusateerera padare ravo ndoravakaita kuti kuchaje mbudzi izvi zvokwasabhuku zvaukanzi kubhadhare hausati wabhadhara ende ndobva watiratidza kuti waakutoita kunyozera kuti sabhuku wangu asikadi kuwabhadhara saka
unofanira kuteerera madzisabhuku zvaunenge wataurirwa. Nyaya ikusvika kuna mambo unoku yaukatongiwa kuna headmate. Ndinepana ndakubata unomo ndekuti nyaya yatonga kwaheadmate kutaandika kuti ane nguva yakanga akatarirwa yaasina kuzongobvira asvika futi kudariri iwo handika. Saka nguva yakatarirwa iyoyo yakadarika. Nhasi ndopaakunokataa zvokuti ndakadini tobva ipapo pamatauriro aita headman ndakateerera inini kuti uyu ane kuzvidza kwaakaita dai zvinoreva kuti sabhuku ari kutaura chokwadi kuti munoyo ane kuzvidza kwaandebvezimani kana akatoparadza kuzvidza ikoko paheadman kana padai raheadman koko kwasabhuku akatidza kuzviita. Zvinoreva kuti indaona sokuti matauriro ari kuita munomu ari kutaura akapfava achita songana kuzvinindirwa aita songa asingonzwirwa tsitsi asi ari munhu asingajekese nyaya yake uno zvakadini ndo zvakanaka zvokuti dai nyaya yatongo hedhimeni vasimbo munomu takatatoenda musango Chokwadi ichocho nemurume uyu matauriro ari kudini ari kuita aaita. Saka taura sokuti murume uyu ichokwadi chokuti panguva yaakatarirwa yaifanira pakanonama akabhadhara zvinhu zvokahedhimeni nguva iyoyo haada kuiteedzera uye kwahedhimeni akati haana kumboenda futi achikumbira kuti andashaya mamadidaidaida haana kubvira akasvika uko ndosaka zvataura nyaya ichiuya kuno ndomuonera ndikuita uko waunganzi unobhadhara kwasabhuku akatanzi unobhadhara mbudzi anga akanzi anobhadhara mbudzi imwe chete vanchindi vechipande 500 music muoyo ndozvanga anobhadhara kwasabhuku kwasabhuku hapana chawakaita ti chawakabhadhara kwasabhuku ko kwaidini akaendesa mari kwaedhimeni nembudzi ndizvawakasendesa zviri zvekwaidini zvamwatira nekuti iwo haufurirwo akamboendesa ukaendesa uchikunditi zvingomirira mhosva iwo inenge mhosva iyoyo here kuti kwasabhuku zvaibhadharwa uku here hausina kubhadharikisa kuti wakatobhadhara zvakaperera vatungwa vane chaji yavaita kuti wo vanga vatungwa nyaya yekuti wewe uchada kugara zvakanaka nasabhuku kuti vati ufana kubhadhara kuti nemari iwo ndizvavo izvo ndezvavo izvo here kana ndozvaifana kuti mubhadhara kuti wakazobhadhara nasipajekesa inini ndakamboendesa sekunhu kwokuti wandudzi kwani pandikakwirirwa ndingasere kuti musi wakaya kudaro mamatotara kuti kuda kuya kunzira makazozvitora mamudara akazotsukuta azvikuwa yakaitika aizosvikana mukati medhari dzimwe dzemunhu vatogora kudisiplinirana ipapo ipapo zvokuziva kuti muprisa kuti katotuma kuti vanobatwa ava kutoti $10 tikatotebva ipapira kuti vatumwa vasazoita nombokana kuti vatuma basa 10 yacho tikatoti tipei ipapo vanambe mari ndokubuda ndokupira kuti muprisa mbudzi yokutanza kuti tatenderera pese tikusaida kutsvagiriza tsvagisa nyaya yamuri kuziva iyi toda mbudzi takatotora tikaita zvirango naye muridzi aripo nasabhuku aripo asi zvaasabhuku asezvapiwa idzi mbudzi dzavanoitira so toita kuti tichitopedza tibva tagadzisa nyaya yati kusateerera kuti dai uri mumwe wakakurumidza kuteerera sabhuku wako aisina kusvika kunaiti uchida maybe pamwe zvakanga vataura kuti pamwe waita zvechingoti uraiti zvamataurira zvatovasikazokwanisa kuona chidhidhiri azvembosvika uko nini kuti iwewe unika kaunhu kaunako kozanavazosabhukwakuzovataura kuti murume uyu panohorwa pesi ane nharo dzisingatoita kuti afana kushaya zvese zvaita ndikuona ada kutomanikidzira kuti inini chete wemanziweatowatikarakabhukwako ndona wese anotouya iwewe unoti handifana kutoshaya ipapo ani mazitaura izvozvo vakati zvinezvi anenge atokocha vamwe vanhu vanenge 4 vane futi pfungwa dzimwe chete nemurume upi iye sazora kuti kana wakutokocha nevamwe vanhu zvatira kuti sabhuku vasiri kugona kukontrola unenge rakonetsa kuburikidza zvatangira pauri padai zvazvo zvekuti iwo nekuti zvouri kushaya wanese yaisi mosaka unonasenda zvakanaka vana sabhuku muziya nezvi mashandira nemhuri yandinayo nemwana kuti akasanganisira akadai asina chidzidziro
asi wasitaka unogega mai kuti simba rinoda kuona kuti pamunogwava anofana kuzoshanda zvara kuti vachasenziwo simba rautaiwa ukaiwa kuti simba uda kushandisa kaiwa kuchiwani kana kaitasenezayasiwa upane chaunowana zvakuti vakufikise kuti une mwana akaremara unechinechi zvakutange mavo kuita competition maita kuona kuti anowana asingawana sekuti une wati uke asiwo wakukura pasi pasabhuku wako atimwe pakuita dambudziko zvakanaka nakugadziranawo zvakanaka enda zviro kuti kana kaita mwana ako kuti anorwara achagona kushanda unokushanda kutodarika umwana vasine vana vakakuva vasina kulemana but uchizviririkire usingatobhukuva usikana kwatonyimwa kuti unadhona kwatodai vanhu vatomizwa but kutozika nemwari ndayanotichengeta zvinhu zvako zvitofunga zvakanaka but unhu hwako manje gadzisa unhu hwako chikutanga nechikudiwe gadzisa ugadzisa unhu hwako chete haukuita dambudziko kana ava vanzi vatadza kuti unhu hwakanaka vatadza kuti unhu hwakanaka tisabhuku pane zvimwe zvekuitika munouya kwatiri kana munonodai akudara kana nasaba kuti pamavitaura pazidechibata mazvo wamotora nyaya yesekritari kuti vanotora vasekritari vanogadzana vega vasekritari vazoita sese vanokonzvise zvizu zvaito zvinyora kaitozvibata musoro kuti omurume kuti ine mwana akadai pausekritari vanokotora neukama vavo chete patiri kana sekritari achitsvagwa kana zvitsvagwa yasapo munotoudza village rese ndouya muchitsvaga makomitini ebhazi sekritari vanhu vovhota kuti udauya anogona kana chiine kuzvekuziva anosabomumita sei amusadza komiti mukunhonga mega here masekretari maviri mumwe wacho ndeyokwagoma tinoshedza vanhu vese ouya vanhu ndovanosarudza kwete zvekutaura sekretari kuti aiwa tinoshedzera kugadzirisa kabatambudziko wozwa wasvitaura Shangamire, mfunga sabhuku haapikisiwi asi apedza wati sabhuku haapikisiwi waita zvakanaka sabhuku izosviwa kahapikisa kuedza kukuda kupikisa asi kuti iwo kana unoziva uda kuti ugare zvakanaka nasabhuku zvanhasi ene handina chaji yandoda kuti ndikudzimbire nayo ndoda kutsvake zvine kurume zvakasara izvi aine mari darero andinati mari kutorobisa mahamu imene tokwata kutengera vana chikafu kumba utasemine kuti munhu hwako ndovada kuti tigadzire munhu hwako iwo ndati ndikuda kuti mugadzire munhu hwako zvikuzwira izvo nditsvagira neni zvataurwa nasabu kwaidimena wakapedza izvo wakataura zvavo kana usina ukazopedza kwaidimena wakapedza kana wakapedza chiita kuti utsvage zvinhu zvataurwa izvi kana vanzi vaitirwa mafuta ndezi nebhaketi rechibage nembuzi zvinhu zvokuti hazvidziwiwi nasabhugedi anditi ndezvezvivei saka zvaivabvisa izvozvo nezvekuchinura musoro yako kana pavanenge vachiziva kuti zvinhu zvabviswa nenduru zvoreva kuti kubvisa zvinhu izvozvo kuti wabvumawo musoro yako uchigara zvakanaka nevamwe saka ndachikumbira kuti umanikidze zvinhu izvozvo uendese andarapa kumwe munhu ndinogara naye muvillage mwana wakuti akaremara akakura akatotizira akarohwa atizira mwedzi wapera akati asisi kuguma asisi kuguma ndo waitira yeye kuti tine mwana ndiye wanotoshanda zvakasimba kana kutsime kuti zvesanaita anoshanda inoteedzera makororo erongora kana mari akazopinda kuti hanzazii mwana aroro saka itori dambudziko rimweredozoa kuti ndatobuda mudambudziko tororerwa zvakanaka danga asiri murume sananjikuza kuda ndaitoti nhasi unorodandakudati izouya ndozokubatsira vanhu vada kubatsirana ndichitira mwana yeye zvinanzi asisi andopfumwa dzanandina chitanga waita zvatinokutaura ukaita zvatinokutaura izvozvo wapedza noziva kwandiri private security undoona kuti ndibatsire mama zvinofika pedza izvozvo zvinasabhuku ita izvozvo wazopedza uzozviona wacho asi chiita unozanana
mberi. Isaenza mberi. Ndakweza mtu wa 12. Kubudikidza nevanhu vaite chidzidzo nai usanetse masabhuku adizvo mambo vari pakukuwedzera ukashoma kusvika parevhu yaunenge ukapererwa nasabhuku mambo vatori sapo zvekuita sei unenge wakumbira kuti zvamatita zvishoma uchendiwedzerewo zvinoidzidza hatsisi dziri kukurizana changamiri unofanira kuti aunongotutsirwa pamusoro pezvawakaita sefuti zvawakachajiwa hapana paunombobva wakabudirira ndosaka ndataura kuti zvanhasi ndakudza kuti ndafana kuwedzera chaji waoneka kuti yasitongwa nasabhuku yatongwa nahedman kuti ripingo chedu chitadza tadaita kutaura zvinhu ndakuregera asi da kuti chive chitangwa nebhadhari kunasabhuku Baba,